Madi. Kune gani wewe? Chichi unaweza. Dadi chichi unaweza. Chiadini. Ndakutsamwisera. Ndikukwereta ere. Sundikwereta. Saka chinyi. Upipi 100 zoba. Upipi 100 zoba nishamwana. Nasere. Tukutika usikuzviziya. Je, ndozwa ndiya. Iwo ndo ameno zviri kwauri zvona zvinataka kusiyana nobva ndasikwenda mberi ndazvitoberi chinjaitika iyo sandijairire shamwari ndatisiyana neni unondikuwadza unoona ndina nehama ameno ako chero kwara ndirenewe une mweya chena ere chenje kuitika totanga nhasi ndozvotoona zvonozvo zvadakaita zvino zvingafunga kuti ngachayaruma anondidai enda straight pane nyaya yako kutoda newe kusere kuti ndapererwa kuda newe chinjaitika ndakushora ere pane ndamira foni mama wangu achindifona kuti iyo ruda nemagweja saka gweja magweja ameno iyo ndiwo ndazviziva mama wangu achitondipopotera kuti iwo ruda nemagweja kuona kutoita zvemagweja kutohura saini wangu kutorwadziwa endo kuti vakupopotera kuti ruda nemagweja saka uruti nini ndikataurira mama ako noazire pi ameno handizini sando zvongauya kaninyakadzi pamberi peshamwari yangu kune sadaro wadza noti mama wangu ndatotambira foni achitondipopotera nezvona zvokuti iwe uruda sakasore saka chendiroda kutaurira izvozvi hama dzangu dzapera kubuda so ndichauya ndichikudini ndichikutora weida unorara kubva kwangu nhasi ndiri kutendai ndinokutendai wagari wese weMozambique ndiri kupa kutenda nekutitsigira kwamuri kuita ndichikutendai mese mativi mana enyika ini ndinonzi mbuya dzungu ndiri kutendai nerutsigiro rwenyu pamadhirama atiri kuita rambai muinesu ticharamba tichikupangidzai kugona kwedu asi tinonyanya kugoneswa nemi watsigiri wedu pari zvino izvi ndiri kushanda negurupu rino reMozambique rakatsigirwa nambuya dzungu ndiri kushanda nakudzi uya uonekwe ndiye watiri kuita nezvake ndiye anonzi kudzi tiri kushanda naNjuma uya uonekwe ndiri kushanda nemusikana anonzi Pipi uya uonekwe thank you ndiri kushanda naCasper ndiri kushandazve naMambo Marote uyai muonekwe tokuchingamizai mose vagara veMozambique nekutitsigira kwamunotiita ndikufara mitambo dzedu mamiziki atinobudisa takabatana pamwe chete nakugazi wedu anonzi mbuya dzungu toti rambai makadaro rambai muchititsigira isu ticharamba tichikubikirai zvakanyanyisa tine zvakawanda zvatakakurongerai mugore ra2022 kuti tikubikirei toti rambai muinesu rambai makatarisira zvinyo zvatiri kukubikirai tatenda kunyanya 2023 chingobura apa ndo pane unyowani wacho ipapa big up ipapapo panonga pari heki very kawani inonzi pisa negroups kuita kanonzi chini aka shoko rinoremera varume wakuremerwa ndai wana enyu gani enyu enyu wanangu mama dini kugara makasunungu aiwa garai ayo sunungukai aiwa sunungukai enyu aiwa garai sunungukai
Sonokuka yeni. Tinotenda. Ya. Pakanaka wena. Sonokuka yeni. Makadiko. Ayo, sosimba makadiko wana. Wakadino mwese. Nani. Muri pano. Koma name. Ayo, ngeso wapenyi. Uje wanu ngeso wapenyi. Mama. Tukumbiro ndiro. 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 Baile. Ndiro. Apeni ndo tsoke ndiro. Ndiro. Oi. Ubotura hiyo. Ndiro mama. Ndiro. Adzipeli. Pano. Ndiro. Ndiro pano adzipeli. Ndiro. Mwari ndio munhu wese. Wande. Mama ndiro. Tambira ndiro. Pamsoro di mama. Unde. Mama tirema soko edu mama. Unde wanangu. Tikukumbira kutorona baba. Asamusha. We. Baba. Mashoko zvikuru zvinazo. Baba. Aiwa zvina kushata baba waripo. Asi izvo zvinoita wanangu. Munozoona varume. Kutomudaidzira musina pemamboti dimbulire. Pano tinetsei. Ndio panozobvunzwa mangwana kuti wandidaidzirei wazodini. Ndaikumbira zvemumboti dimbure padoko. Nemauya napo pati. Ndizvo bati mama munoziya chi? Nyari apa mama nyaya dzatauri titaure panapa. Dzinoda baba. Muridzomusha. Baba samusha wepano. Andichaziva hangu zvomaakutaura izvi. Andichazvizi zvomutaura handinoziva. Saka matima. Ndati inini pano ndinochaira ndinoita sese ndinozwa unhesouya kana pasabhuku chaiko kana kwaridheri. Ndinoziva kuti zvinodaidzira baba zvakarema sei. Saka ndati imbodimburai padoko. Ndizive kuti zvomaurira zvine uremu here kuti ndidaidze baba. Alright mama, pano pamusha panapa tiso tasvika pano. Pamba pano takaona pane mwana akanaka anonzi Paida. Saka isusu mama tauyawo pano turawo Paida tati tibvire kufamba mugwaro wakadini wakanaka wakatsetseka zvichikuru mama. Tikudawo Paida. Hamuchaona. Paida wamutaura ndiye uyu. Ndiye mama, ndiye Paida. Paida uyu haana kutaura chokwadi chekuti asi mwana wepano. Mama andina kunzwa. Ndati Paida uyu asi mwana wepano ba wamutaura. Paida asi mwana wepano. Mwana wabvizinyu apo. Tikadzikatanda izvi pamba pawo ndiapo pamberi apo. Asi mwana wepano. Mama Paida. Asi mwana wepano. Asi mwana wepano. Mazoese nangopfana negwanziri mama. Tichimona ari pano. Saka mechiti asi mwana wepano. Asi mwana wepano ba. Kutogara naye kutogara kokuti ina ndichina mwana mudoko ba. Kwakuenda kotora Paida. Mwana wabvizinyu. Saka mama zvatangade chikumbirawo. Sezvo Paida mama mati asi mwana wenyu. Taikumbira bende kuna mama waPaida. Motaura kuti isusu tida kufambirawo pano. Zvino mwanangu kana wakazvitarisa iwe. Inini kubva pano. Kuenda kumba kwaVhizinyu. Kuenda kuti kuna anhu auya achiembera maoko kumba kwanguyo. Wakambozvizwa? Zvakamboitika?
Kumbira. Mwikona mama. Marete samundiro mechitra mechigadzikawo makanako. Taifunga kuti paida mwana wenyu. Saka sezvo matora machengeta mari pakanaka mama. Tinokumbirawo motaro mama wapeda kuti tudawo paida. Azvinanda. Imwe wakomana ini. Imbomirai panze. Budai. Mwende komira panze. Panze. Kuti kuramba tichitaura zvazvo. Shachi mbomira pembera. Ndati imbo budai panze. Ashapa tanyura zvacho zvinohwadza so. Andikwazi timire panze panapa. Takanga timire. Ngatisambobve pana ngatimire. Iwe. Kuti mari irwadza kushanda mari. Imbonyatsa kugara patiso. Imbonyatsa kugara patiso. Chimbonyatsa kunditaurira mwanangu. Izvi wakaita izvi. Kuti vakomana wangu wakagara waida. Wakwacha ndupi? Akagarapo. Maiwe yangu. Chivo. Tazimirai panze. Ngatimire. Pachoyo miro. Nemagererwa akaitwayo paida. Munhu kwahere paida kana wakazvitarisa. Ndomakata kundokisa mazuva ano yona mama. Paida? Ndati uri kudairo. Unoziva mwanangu zvawakaita izvi. Nematarisiro ezvotandakamirira. Paida kuita chitisika richitinira. Zvinoita tia. Rishuwe komira. Unoziva kuti kwauyiwa napaida. Kana karwayo kuya kuti ichimira. Unoziva kuti kwauyiwa napaida. Kana mutututu. Kuti ngono. Uchiuya. Zvinokusha kuya. Awa. Kunyawaira unga magitsi ari kupinda mumba. Paida ndinodai magitsi ari kupinda akanyarara. Asina kana mutsindo kana chinja. Paida iwe uda kudaro ngeipo mwanangu. Moyo mutu unomera paunoda. Watomera. Ndiro anoda. Moyo wako watomera. Chibuda uende kuota tanzi na mai yangu ibaimu yadi mangu. Chibuda. Uende kuota tanzi ibaimu yadi mangu. Kwabude. Ngatimire abude kwacho. Ngatumire. Indozwa maso open. Wanga uende Duzendo. Kuti Duzendo iyi. Para imwe Duzendo iyi. Kuya kuotora paida. Zvino paida uenda ndotaura kuti nhasi mwana wangu. Mwana wabvisi. Izvi handibvumi zvinhu zvakadai izvi. Asi wakagona. Ngekuti iyi inokwana iyi. Ndikatenga peshe. Unoita kafishi kusvika mangwana. Iyi inokwana iyi. Kwakuti iyi. Se ndoendesa kunipa. Imwe yacho inotanga kubara chikuru chiya chibhotoro chikuru chiya. Icho chidhozhemi chakakura kukura. Zvitori nani. Ndobva ndamwa ndorara. Taisawo haizokwiri maningi. Izvi handiitirwi basi. Ndipfekerwe siketi nekumakumbo basi. Ndibvume zvakadai. Azozora mamangu bepano. Asi bepano sokone kana baba. Ubekwende? Anzi ende kumba kwenyu kwamabva. Maredu? Asi bepano. Izvi Iwe ndakubvira kuti bebhi rako ere? Asi bepano. Emu wangu matoenda asi bepano. Asi bepano. Kuenda maredu ke asari mukati mutodi. Asi bepano. Ameno mupedzerana asi bepano. Topedzerana nani? Na mamangu azozora bepano sokone baba. Maredu yanyura. Ainonyura. Enda yeso sokone baba. Pasi tiende ne? Tasiya maredu mo. Vana yandi. Vakachengeta. Iri pakanaka. Pano tichadzokera. Panapa. Tichadzokera. Tichadzokera maredu. Osa atisi kuenda tiri pano. Andibudi mudangarangu baba. Andibudi mudangarangu baba. Andibudi mudangarangu baba. Naidei. Ndeivi. Zviri sei? But manakiro kete nezvawakaita zvasikuendera. Zvinenewo zvindakaita.
Okay. Pribo. Kozi wakaita papapo. Tasapa spetsoka yako usika kumsoro. Right. Andiona mamiro akaita wao. Ndio andobhene wakadaro. Chitsveta icho chinokushaisha chinoziya. Achitonishaisha ndo zvadatumwa nemama wangu andingasitsikadza ndatumwa kudai kucheka zvinotaura. Oh, saka sorry. Oh, zvimvura. Asaka stress. Pribo. My day. Mazuva sepandokona ndika. Zvinondiremera. Mashoko. Daira my day. Masoko But my day. My day. Inini ndiri kukudawo. Inini? Kudai wewe? Unandikwanira shamwari. Inandikudi. Chimbomira my day usamhanya unoziya. Nokuda my day. Mano. Ndati andinodi. Saka ngachira nditose kana ndichikuda chiramo. Ndati andisikuda. Ndokungironzi. Chimbomira. Mutotipedzera nguva yangu. Saka my day ndichakona ufutirini. Ameno zvazvekwenyu. Kuramba kwadai kunorwadza. Zvisinei ndo zviriko. Ndingazvirambe. Asi pabaso pangu bana nhero muchabox. Asizona mushe apo. Mena reganisa kuona. Zvanduta zveve. Apa ndichipa bhevho nhombo efungoti ndapa bhandi. Mashanda tavanhu panapo chibva mabasa kwawo chakobaka. Ansusfarira bai. But wandinobata chete chimbo mumusoro. Handina nguva yokukama nemunhu. Apa basa vangu pakarongeka. Okay, but iya. Nyera pa mukomana ndafunga kuti nhasi tasvika panapa. Asati apa basa panapa. Apa since takabva tichifonerana. Mukomana azondinetsawo. Zvisineka. Ndikangobata bhande chete ndega andichatodi munhu. Inini nganditopfeke nzee dzangu ndinonhere basa. Ya, mukadzawo. Ya, wado amanyisewo. Vamos. Va. Vai aonde? Vai aonde? Eu vou beber onde eu estava com meus amigos. Ndakadzisa babidi nzedzaza. Ndabe. Ndakafunga kuti magombira atotanga kuti magemu ako echinipira hembe dzangu panapa. Você chegou a 22 horas. Me acompanha. Ah, tô acompanhando. Eu tô... Antônio tá caído. Levanta. Não pode, não. Tá caído aqui por causa de quê? Levanta. Olha. Levanta. Tem que pôr escada aqui, pá. Você vai, eu estou também carregado, mas tá me dando dor de cabeça porque... Agora traz minha garrafa. E sua garrafa, você toda hora tá bebendo. Nem comprar chinelo pra mim. Vou no hospital com ele o quê? Amanhã quero ir no peso, eu. Quer ir no peso? Sim, quero ir no peso, mas chinelo não tem. Eu que te dei peso. Você tem peso? Quem me engravidou, não é você? Peso? Você tem sozinho, não eu te dar peso. Você esse não pode chinelo ser. foi arame. Eu vou com chinelo rasgado assim? Nduzi também tinha chinelo dele, tinha arame. Tinha rasgado? É meu amigo. Agora. Anyononoka maningi nhasi. Ngabasa na 10. Ndifunga nosvika mukomana wapa basa. Ya. Ininga. Ngambahasele. Uzifamba. Você toda hora beber só. Nem descansa. É meu dinheiro. Nem falar também com tua mulher não aguenta. Só toda hora beber. Olha, eu estou a sair. Você está a falar muito. Há de morrer na bebida você.
Mili vese morena bebida tu morena casa. Esse tempo mesmo. Eu estou saindo. Vão te cortar a cabeça. Mãe, para mkiringo. Anaka na mwanzi kiringa. Hey. Ayo zoga omai. Inaka na basa. Ai pai ne munaro cha zontambira mapua esa. Ah. Zvina bvi. Ngata mene. Zvedu zvokusafunda izvi. Makuranze. Ya, bunga ngwaino ere. Ha? Sorry. Ngwaino usati wasvika ndeje ndakufonera ndeje. Sorry. Ndakurejoine so vanga. Okay. Asi mari unoya dzoka ndokupa. Zvakanaka. Makadi. My day. My day. Ndeipi. Abo. Izvo zvarisingamuzini masasa. Aumuzi here ndiwo anonzi mukoma kabeji aya. Kabeji kana makabeji. Uya, kumba kuliseya. Kulinane hako. Seya doko. Kubata mwanao. Kubamona nwewe. Watokura mwanacho. Watokura mbigi. Uri bohere baba wako ari piko. Akufana mukoma ari bohere. Mukoma ari nane hako. Ari pikani. Ari kumba kwawe. Aiwa. Handisi angutora nezvakawanda. Ndevisha. Saka uzoti ko panyaya dzangu. Ndakazoti papa aruhwara kumbayo. Ndakasizwa inini kuti aruhwara. Maungapendore kwawo. Mwana uyu mwana baba acho achatonisi dispensa. Nechini achatotondipasa. Ndataura kuti andikundisha mwana. Uropedza kongari. Todaro sha. Shuwa ndikudikanga. Famba kuenda. Ndoda kupfana ndorena. Usacheme bamengu. Usacheme bamengu. Zvinowadzasikana. Usacheme ba. Chichengeta we mwana wacho urutokura kani. Asikana. Ukura mnamo basi. Asikana imi. Ukura mnamo kundo baba ndana asangana nayo. Yacho irudaidza haere ya baba. Sasa. Pindai. Mano, leave me alone. Why? Ndipo tumangoma ndatumakwanisa zviro banga mire ndimobhuya ndimopedzerana naye. So vhungo. Mauya. But tomorrow another day. Yes. It's okay. Aiwa kandiwe ngodo ndidiro nemvura ndakushashireko. Ndazona muzutera zviri. Ndazopinga zvene muningino wangu wokumba ndada kutombobvunza kuti kumba apa pari sei. Mari chei deji 20 30 40 50 ndiye ndiboni naye asi kubhanga ikona wozenche kumanheru. Chemanheru. Yandi dai mwantumira amuna empesa kuti panopindira kuti ndiende pari pano kuda izvo zvizvi. Ya, nhasi chai. Ndichakutumira pafu pembe. Maita basa. Mukoma Marisi murukupa murume uyu. Muri boye. Nakutepa inini. Iri darari here mimi. Kuita kachimutsana daro kudhakwa daro. Unonyima nemari yako. Mari udini kodaro ari kumari urupu wa mahara. Ndea usikundifodera ndiwe nini kuita basa uita yona. Ikuda ichi. Asi zuva ririyo. Nyepe dzangu dzinotoma idzi. Musala. Wakadhanga kudai kuya pawo kuti azvinini. Petukakumba uzabhuya neni wakadhoisina dhakwa. Petukakumba. Nina dhakwa. Petukakumba uzabhuya neni wasina dhakwa usizwa. Udzingira amako. Atina ndaba. Chimboenda kumba. Nangombe mumba. Zarupisa.
Ndinomo geza ban dali ndasvika mukarwa basi ndaona kumamvura basi. Sukuru dzeko kopati. Shaka sukuru dzako mana zviro zvacho hai. Komana vangosweri baba rangu. Zvakatoma. Kudhakwa ere kona? Uriani? Kudhakwa ere kona? Dai hama yangu mukati. Ani? Hama yangu. Endai kumba mangwani baya mesina dhakwa murusizwa mazwa ere Ndazwa. moya mesina dhakwa pani nyaya yetiri kuda kutomudaidzira mangwani uno pani nyaya yetiri kubhuya kudhakwa ere kwimimi kutodhakwa akomana ndizvaanodoita mazwa ese basi iyeno ini ndatorembawo kumbomubvunza iyeno Nini namone chipamare murume chinda. Kumupa mare ndeda kupa iwo yekuti uenda kumwa doro dai. Anani mwana mukadzi nemwana kumba zviro ari chengetwa. Uri chengetwa zvari kuita zvizvi. Mita kwachiresha dai. Kwazangu nemimba. Saka une mimba saka kudai ikuku. Uchawadziwa. Imimi kudhakwa ere mimi. Uchawadziwa uri kudoro dai. Unoenda nani? Mushonga. Ndikutosumuka atokonisi. Ini ni doktor mushonga. Marachi munozonyanya nini? Mamuna acho ari munozonyanya. Kuda doktor mushonga. Apana anozonyanya. Apana ina ndikutisangana nezvidhakwa ini. Yenda kumba. Mozoya mangwani tiri muda mangwani vesina dhakwa. Tine nyaya tira kubhuya. Makuseni ndisandaenda basa bani. Munodipa mari? Ye ndinokupa. Chauya. Iri doro ndane ngwani bia idoro imvura pamwe irogo but gani mbotangira pera wadzini kwanadi wiwi ibia vanhu vepano akagarika ende rigandosukudzi mvura mvura inoda kuraswa kana iri mvura ichazokusikana kuti bia rikana ndona tsaumwa tini side. Karongeni. Ndinotombopira wadzimu izvi. Hazi chesha chino yarakabuda. Apa ramu hasi rinobuda mani. Hazi doze singire tropere bia batu wana wakanaka uzosiya ndo vandata traffic kana pure momo kana wait momo ndachareza aba ndadziawo kana ngwa kandra budo ibini
wheelchair huku. Zewan. Wazanoshikwa nechembe zama adzimu anona sakupa. Yembe kapu yacho. Yembe ne kapu zvisila ndotogezvamo. Vanosvika pasina kana chino nhasi. Watambotamba nene. Kapu yacho. Bhodhoro racho zvese vanhu. Ndowasira chituru chavo basi. Mukoma mushonga nekumbondizira nekudhakwa here kuya. Ndozvaanotoita apa ane mukadzi nemwana nemimba. Kumba kwacho nechinomboizwa hapana vasodoro basi doro. Anoi mukoma mushonga doro. Unosirisa kamari kudhakwa kudaro. Dakamutsoto. Kwauko kuna mabasa kumagweja aruda kurudikana anhu. Hapana kuti chambomutaurasa zvamangwani tati zvengauya makuseni kuti achauya kuti andomukira zvekwenda doro kwakeyo. Hapana hake naye basi mwana wacho wakutodukura. Honde mwana wacho ndozvaanoita kugura mwana wacho hai. Apa baba acho anzi dishpeza nechine. Asikana. Fashion dziri kubuda mazuva ano. Ndoko ndizosvikiwo. Sesa. Sim. Kunyadza. Mwasvika. Mwasvikarini. Siendi bvise kadhera nende kugara kunze. Zvacho hai. Então, está tudo bem em casa? Não está bem, cunhada. Porque teu irmão toda hora beber. Aqui em casa não fica. Nesse, mãe, por quê? Nem não estamos a se entender. Assim não está... Cheio, esse meu irmão, pá. Assim 3 dias. Assim 3 dias nem está a vir aqui em casa. Não sei está onde, não sei. Como assim, pá? Não sei. Mas esse aqui levou o espírito dos avós há muito tempo, sabe? Bebia? Meu avô era assim mesmo, bebia assim mesmo. Vamos não fazer cunhada. Nem roupa aqui. Aonde? Nem roupa, nem não tem sabão. Meu irmão, eu vou te fazer como eu vou te fazer como roupas sujas. Tudo isso. Mas eu com criança, eu com barriga, nem trazer dinheiro. Assim, vida é beber só. Não sei. Vou fazer como, deixa se eu tiver um dinheiro para te dar, cunhada. Não, eu como posso lhe ver? E eu sei lhe ver aquele meu irmão, só lhe ver. Madam Murui, canari murume ari mukadzi Murui. Disse você quem provocou barriga é você. Eu não vou comprar chinelo, vai assim mesmo no hospital. Assim mesmo, cunhada, assim mesmo. Unhas ficaram assim grandes. Não tem sabão tomar banho? Né? E por que ele está fazendo isso? Nem sabão não tem aqui. Nem nada. E eu não sei quando ver dinheiro só beber, só quando ver dinheiro é beber. Já eu... Era assim mesmo, cunhada. Meu avô era assim mesmo. Não dormia em casa, só fazia assim lá onde ele está. Achando que tem mulheres lá, cunhada. Nem não tem barriga, agora já se engravidei. Quem vai me dar despesa? Ninguém. Nada. Vamos na polícia. Você não pode ficar assim, cunhada. Nós vamos queixar-nos. Então há de fazer como, pá? Agora quando cunhada, a criança está onde, criança? Criança foi passear. Foi brincar? Sim. E então estão a comer o que vocês? Não tem farinha, só costuma ser dado em casa do vizinho a comermos. A comer só? E eu vou fazer como eu com esse meu irmão, vou fazer como? Não sei se tem... Você conhece onde ele bebe? Era para nos levar toda a roupa, ele nos dizer que está aqui em roupa, queremos sabão. Ati ndikawasira zvitu zvinoita patanozoenda futi kung'anga madhanda unonga unoroya kana iyo ngeya ungaisari. Assim, ameno kudano ere mukoma acho ndonokuonana nawo. Apeno basi zona ndakabvunza zvetu uyai makuseni apeno basi. Pamusoro. Pinda henyu. Ndi mukoma ngani? Asika zve. Ndogara baba ndakadhera mukoma. Ndapeka dhera. Maita. Gara yapa.
Garepa. Munhu kwaye meji. Pamsoro. Henyu. Kone kwari? Zora pandakasvika makadhakwa mimi nene kumbondiziya. Zora muzundiziya ba mimi. Ndazokuti mukoma. Mawe nasi. Ndakazona. Zona? Pandasvika zona maka muripo? Ndandiri pani ndakambata apo. So mgodzi wangu ndichaita mati. Mawani. Koi mvuri wabvekiwa. Devi. Devi sa. Mama. Apo. Wanga kure va? Iwe chita mari kudisa. Iyo kubudisa kusotoita basa va? Aiwa. Ishwa ndeipi? Mama ke. Uruzona se? Mai, naira ndakata. Maningi mukomana. Muri mwadorongeka nemi mukoma. Apana zvaanodaro zvozoenda mukadzi nemwana. Nemimba. Ino ana mukadzoro urya uchatofane nzara peno basi. Andirapiwa here ndichindachengeta ndichimbouya kunyadhaka ndichimbaa nemwindo svika futi makadhakwa. Nana muti mukoma kune mabasa uko anarudiwa uko. Magweja uko munosenza. Pasara padhuze. Uruona ishwa nyaya apa. Ndakabva kane chikufonera shamwari kuti uya kubasa. Wechingoti kumba kwangu kune maproblem. Ndauya. Wauya. Ndauya. Iri ndo basa rache. Uri kuona nyaya apa. Mabasa. Zoro ndakasirira maningi mukoma naye wakasvika achita hake ujorujo wake. Majaha mudore mimi muri mwadoronge. Ndo basa rake yeno. Muri mwadoronge mukoma ndimi mwega mimi. Namo ndivarani manje. Ndo yega takatotarisira ndo mabasa rai manje hey. Ino haake bakazara mvura. Kune basa kurudi kwananu uko. Ndakataura kare shoti uya kubasa. Uzona wana zori upfeka mutaundi. Usasi ini hembe dzindapfeka dzembe basa. Azvine simba chikumba ndapedze kuba. Upfeka dzebasa. Unototi ngedzekumba idzi? Saka dzepi? Kana kona patopinda nadzo idzi va? Iyo shamwari. Ndazizwa. Handi kuti ndazizwa michitodaira dish pasha wati ndazizwa kuti zvinyaperera. Botoro ndakasiya botoro. Ndakasiya botoro ri. Ish botoro. Maita. Maita kurato mazvatoripo zvofunga daro basi. Nada mai ndoro ndinosiya. Kana musingazodhakwa ino basa remururi daire. But tasvika pabhanda handiti. Handikupi mare. Ngenyaya. Shanda dzikisa ndega shamwari ndikambofamba ka 2 meters 3 meters ndikafamba basi ndozokupa. Aronzaro mapresident ari kurya mare zvino akarwa hondo. Ya ukatanganya mapresident nenyaya yebasa pane mutsauko haisi basa iri. Aiwa wakumashure ndo wakawashandira kuti wazoe. Saka iwewe sezvo ndakakushandira ka ndikamboyoka wanozoyawo. Hakuna zvakadaro. Debi. Tipinde pabasa. Sashimwa mira. Ho. Asakawirirana. Beka. Ndiri kuida. Ndadzangu kumba une mimba saka. Une mimba simazvifunga nhasi kungasika namamudora mufungu kuti munongadzana mimba. Nada doro ndinopaswa neashamwari dzangu. Apa kuda kutsidza kuti yoba wakachera wega apa ini ndakuchimbochera futi ndega. Ya zvikunane kana uruona ka. Hanzi wakashanda kare ka. Hona. Wakashanda kare unogona muri gwe. Womboshanda. Ya uchenjere kuna. Saiwe ndati kana huko. Basi wewe basa rapera kudai. Okay. Zviri kuita. But nyara dawa ndokuratidza kunochewa mvura shawa zvazvo. Mvura yachocherwa kure. Iwe pane mufambo shamwari. Ngozi atane nzara futi ba. Wane nzara? Ya. Chibona mbasa chaususa utorerero. Tenda kumvura. Tenda ayo yendi. Inatendi. Unaenda wega. Nukuziya sei? Iwe ndokunongedzera chenda ndikubasa kubasa ya nhasi unoda kutanga uita seiyo. Chibona toni. Okay sasa zvikiitika ka. Ndimirire panapa. Ndimbobatsira padoko ndikuwe. Ndabva ndapikirwa makubhinzi uko ba. Ndikuwe. But wanga nditi une nzara wani. Ndikuya. Shamwari dzenyu kunyeperwa nini chitenda. Mangwani. Shamwari yakasvika mangwanyu. Mukadzondibudisira hembe. Ndizvo kudaro. Ndashaisha.
Musadaro baba. Chidondo chinechi chinoyedza here ichi. Tombozvibatsira vanhu. Ukaiwa dzekuchigwedzera ndonduraya. Ndazizwa. Tangu mwendo basa mukana mushande musiye doro dolari wakiba ino. Dolari wakiba kutomutauriro. Mwana arundifanira. Alo amangu mwaide watiko. Makafamba boere mana. Ndakasvika bho amangu pa. Hayi susi takasara bho kuno. Mwaidei. Chimodei ndipobhuya unenge ndinda tani makore. Alo mwaidei. Kuri sei kumba. Hede. Asikana utori bho hako ikone. So mana kuno nhamo yemuriyo runetsada mambo zvitengera tubaka yawo netutepwe netumatemba soda tashupika nederere repasi nezvimashinyelo nekuti taremba nekufamba netsoka mangatana munomboadazve here nezvimafuta zvekuzora tikuzora ndimu kuno. Asikana imwe tinawo uniye zvine wakasvika tina mukoma mushonga mukoma mushonga doro ndorunyanya uratombobhuya nawo mina ndiyapo ubhuye nawo kani Jani maide haro maide nhamo tazoshupika asuso tiri bho totira ikona kumurise kudondo ikona. Nhamo tazoshupika tazosauka tuuya murosina mafuta. Amuyo musidhadhi ngei muri kutya lushi. Okay. Hai nini mangwana ndiri kuya ikona. Tonana chokwadi. Ndipase pane zveda mubvunza. All right. Taremba nederere repasiriya ramunoziya riya. Mambotunzura kabaka yawo nekachikowa. Kachikowa musakangana kachikowa. Nezvimakarau chaizvo. Taremba nesadza everyday. Tatoda turi makarau. Ndandirifunga kuyana mukoma ukona kokudara tikabasa kaizve andipa chirudika nanhu here. Okay, ndinoya nawo mukoma somukoma acho azoponde anoba uko kumagweja ane bhutsu dzawo tingahope yeshoko bhutsu dzaso dzakada njobo mai waiba mai zvakapfeka zvacho dangaroroseka pane mukadzizve nemwanazve. Okay, zvakanaka tichazobhuya honde chao mwana waswera bonde utamba yake apa zvakanaka. Alright, zvakanaka chao. Samanya. Sorry for disturbing. Actually, I was going to answer the call of nature. Suddenly I heard your voice and I decided to come and talk with the owner of the voice. Okay, inini nazizwa nesi zvamataura panapa. Saka kana moda kudzoka todzoka tisi. Saka ndaikumbirawo bhuto rangu yo. What is your name? My name is Maide. Where are you from? Munakwana zveko kumadoro? Nada, ndakakwenda kumba kwangu kudhispidhiri mukadzi wangu. Munawenda dhispidhiri asipo mwana. Asi ndakachikepo. Asi mukadzi kuti nini sipo hapana nechimwe chanonekana kurya. Nyepa. Kunyapa ndiri anozviita mukoma mishonga. Asi kunyapa chatora. Otorape, asi handi kwenda kuomwaba. My day. I don't know how you're going to react.
I know in normal circumstances, I have to give myself enough time to know well about you. My day, I love you. Right. Dada mubvunzere kuti mwana uri bo ere. Ani uyo mzungu. Mwana ari bo. Mabvusa maupenga kani. Nada ndatsika zviri zvitiri. Uyo mzungu ka, murume nyu mzungu. Ba. All right. Ndakwenda inini. Zvakanaka. All right. Handi kwenda komwa ba. Nada. Okay. All right. I don't know. Shika. Mkazi wangu. Wewe hapa. No, I don't want to know. Dawa ya maji. Lipo chair. Okay, you are forgetting this. Thank you so much. Huyu ni mwanangu ka. Anda papa. Hai papa. Hai papa. Mwanangu futi kundiramba futi nyaya doro. Gara yako. I really love you. You're so gonna friend. Então, eu quero ir trabalhar. Iniciar quando? Eu vou hoje mesmo. Hoje mesmo. Não tem problema, só aqui não tem carrinho. Eu quando ir lá, vou te enviar dinheiro no Pix. Para você comprar carrinho, comprar sapato. Viu? Já. Isso de bebida. Não está a me ajudar. E nunca vai me ajudar. Porque estou sofrendo com bebida. Agora quero dedicar a minha família. Com esse João está a vir. Ter enxovalho completo. Agora eu já estou... Não vai mudar? Nada. Não tenho roupa. Não tenho roupa. Aquela roupa, rato roeu. Olha esse. Também rato roeu. Assim. Rato roeu, você caiu. Não é na cidade, não. Vou trabalhar no mato. Então, no mato eu serei bolso. Já. Não na uko. Uko Mutasuku? Ri. Nasi chai kana mangwana. Nasi kana mangwana. Thank you. Eu vou te comprar avião. Você quando comprar avião, bebida vai deixar com quem? Vou deixar com Salama, meu filho. Vai deixar com Salama? Você dar criança pequena bebida? Não, onde eu comprar avião, esse já tem 12 anos. Então dá esse garrafa para eu guardar então, se você não quer beber mais. Ih, minha mulher, lá não se trabalha sem beber, hein? Essa garrafa é dele com ele. Mas vou pôr na pasta para se conservar bem. Tá. Ele kwenda basa. Mas nini ndikuwaziwa iyo muno kwenda kubasa iyi. Muruwajiwa? Ndiri kuona kuti munumbu wa big. Saka izvozvi sister angu inandifonera kuti mano kunoku uko kudondo. Munoenda kutaura na tete. Bati? Munoenda kutaura na tete auye. Azi une basa ka. Saka inini ka nasi nofanira kuenda kubasa kutsvaga mari. Gara zvakanaka mukadzangu. Ndikasvika ikona ka ndokutumira mari pamupesa. Ndazizva. Mutawaziwe ba. Ona mwana ndiri kuya baba ari kuenda kubasadzwa. Iye nazi ndiri kuya. Mwana. Fambai zakanaka. Enda pa mama. Enda ole mama.
Iwe unorwara here? Iwe wakanaka kuya pabasa apa kuti wona ndiwo wakutakusa kuti ni chigubu. Bana, tafunga mangwana ndibende unoona na mama. Oh, utakwenda unoona mama? Zvakanaka. Mundu wafarisa watu mainzi kufara nemwana lini. Unafarisa? Unanditira bhota kura chigubi. Iyo apa mfuti mbiraji ndo uri utazunenzara udoi hao dai unohisa futi roziya. Ndiite basa. Bana, tafunga jimwenda mabango anotenga mafuta ekuendesera mama mangwana. Zvakanaka, ngatigadzire tena. Mbazi. Kuti mfurayi choiripo here apo zvokuti Nare. Turbo. Iskanishwa. Turbo. Nana ndokumbura utara. Atara yenina. Nana turbo. Ndiribo hangu ishwa ngati. Azvini ndakazviti wakanditi ndiuye paya kumnochira mvura ndosvika dai handizomona apa muri kuendeka. Apa ndumena kumba. Ukazvichinya apana zvako Ndakati apa madhiribo. Madhiribo. Atichini. Ndati madhiribo simuka hako. Simuka. Saka ndozobona futi rini. Unozina mangwana. Mangwana. Unoziti munoshandika. Pane pakagomoke tiri kushanda apo petiri kuchera apo. Angosvika pona apo hapana migodhi miviri, migodhi 1 basi uri ndipo ndiri kushanda. Alright ishwa. Unozoya ne? Ndinouya. Okay, saka ndokuona. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Inini sha. Nasa ndikore pabasa. Iwewe nhasi sara chishanda. Inini nhasi ndiko irasadza kumba. Problem yekushandira padhuze nepamba manje. Aiwa inozoenda nguva. Iwewe mvura iri apa, wona mvura iri apa kai. Mapoto zvese chichi zviri papa yandika. Iwo unobika sadza pana pawoya. But ndinofanira kuziya because nebhebhi rangu chatozombokola. Ya shanda akuba. Nangwa. Ngwa. Kana kuma 7 dzemani nazvina basa. Iwe nguwa udadziziva rete sei? Kunoziya zvenguti kuzorora ndega panapa padondo maningi papa. Aiwa ko inini zvandambogara musipana apa usipo wagara sei? Wagara panapa waende kumba. Ndokurongera kuita bade iyo bhebhi rangu rinobika zvino kwazvo. Wazwa? But that's pressure wazwa. Chirwa basa. Bhebhi racho ngerepi? Rogare. Nozi Tatiana. Ngewepi andizikuti Tatiana. Kulandani? London. But mazuano London muri baraba padondo. Mazuano ka. Amari kuno. Amari kuno. All right. Tona madzoka. Okay man wami. Yeah. This time uno mama mbara. Tese. Wajara ligare mwana. Wazare. Ruwa basa. Lazika. Okay. Mayday. Urbo. Ndo bandaka rondo petrusanda bana. Todi ni mzee ndo mabasa. Kushanda kaona bana. Kodi amwe nambe kuti madziva. Vanogara muno muzona. Ndakakunza chikafu. Abo basa maningi. Ndipo fresh kugeza ndikoja. Get to bed. Mendo. Ya, Kutanga nampo tozimira ngokubesa mwana.
ne kumagonyera. Waini sadza nhasi uno wako ni Isko sei. Okay, I know what to no go in compare. Then kora kumba. Ayo, kora kumba uri. Atukuzora tozozvona mangwana. Adidi. Yastuka. Ndako kukumura ndingati chipa. Speaker ka one. Unobika? Speaker ka one. Ndakakutaurira shamwari. Uri kutire mulongo. Mvura zvesa dai. Kudai? Mvura. Timi haimwe mvura, ne plan, ne good idea. Sesa. Mama mubabu muri mwero. Sesa. Hey mama wakarara gani? Sesa. Pindai. Sesa. Ai wapinda mwanangu. Mama. Makebe. Ndakutsika yo mama. Iwewe. Ai mama. Agargara mama. Yesu mwanangu. Ndakanya usiba maskara basara dini. Edo kashipadi. Makebe. Chima. Chivi sako jira ukashipadi. Bisa jira langu makebe. Bisa jira ugere pa. Aiwa, bisa riende huko. Riende huko. Kudarisha. Bisa riende huko. Mama ndakusima. Aiwa, bisa riende huko kudai. Bisa riende huko kudai gara hapo. Chigara. Gara. Mama ndakutsika ina. Ya. Aiwa. Makadiri mama. Josi mwanangu. Tiri nani? Wa mwezi. Tiri nani? Kuoneka huko. Mama kuma sango watirugo. Ide. Bakoma. Aiwa, zvinona kidza mwanangu ndakuona uri nane fani. Uri nane idi. Mama imi. Oi. Ameno pamba. Mama pachakanaka. Pakachanaka. Pakanaka. Papa pari nane fani aiwa pakanaka. Pakanaka. Mama ndauya. Mama mimi. Upenyu wana wenyu usikana wenyu. Ana maidi. Maidei. Ne umwaki uya. Waliyo kani. Waliko? Yo alongo. Waliyo. Ari kumabasa kuko si nini ndikamutaura muzotauri. Hanzisi. Kwatoshanda kumagwejo.
Ndrungora maidei. Echingosvika kumagweja. Naye mwageo. Usandida ruba iwe. Ah. Wanangu kumagweja. Kumagweja. Warudi. Mine nditaure. Kumagweja uko. Kune mkomana akabva katandika. Kuwe kwati ushanda kwanyamukwararo. Makepeji. Mene ndapedza kutaura. Aruramba isusu mavhizinyo ake next door. Mavhizi next door chaiwo. Kudanana mwana nobva katandika uko mama. Iye ari gweja futi. Aba ari gweja futi. Mama inini muri kona ndakade nditori nani. Iye kumba kwakandondora muchikwere chehuku. Maiwe. Mukomana wada nafuti naye mama. Waita kumwanangu. Icho kwadere chokutaura ichi. Mukona kuya kwaneda panapa. Aunyepi zvedi andisati ndambozwa uchitaura bazvedi. Kuwadziwa. Ha? Asati ndambozwa uchitaura ba. Makepeji zvinondodini kuonawo ndinowadini inini. Padai papa ine anga asvika pahwiri hwawo. Dai papa ine anga asvika. Ndakambozwa umwe wake uwo. Echiti achadini? Achada kuzwa izondotenga baka iro kotengese kuwo. Asi mari yachoka. Yatakashanda mabasa awo. Mukomana yena undi akawapa futi. No wayai makepeji ndikubikire kakapuketi. Wayai. Ini kuya ndiri kuda sindiri kuwadziwa. Warwadziwa mwanangu kane zvinosokona wataura iyi. Ndabva uko kubasa kwari kwanyamukara netsoka idzi. Kuya kuda kuti ndikutarire nyaya basi. Neyo makepeji asiwo ndiwo iwo zvakaoma mwanangu zvakatondiomera. Zvino hembe dzidzi urusha yawo saizi yako ere makepeji iwe. Urusha saizi yako pahembe ba. Mama muri kuona hembe dzandakapfeka idzi. Hembe dzekubasa. Hembe idzi senge nyanya iyi hembe yekumusoro iyi. Wanhu wakawanda wadotondibira hembe yadzi yakanyanyonaka kubasa kwedu. Yakanaka zvedi makepeji. Saka ini munya. Ndikubeka munya. Saka pamusoro mbayo. Aiwa pinda hapo. Sokoro wataura iri soko. Sokoro wataura iri. Ayo sachiwa dzima zvako chachika. Ndebsho ayo bigger. Zvirise. Bobo wena. But yo ane kufamba nejagwa. Aiwa. Isusu. But chimomira chamira. Asidomira. Nozone unoziva vanhu vakaona nozotona. Pane nyaya iri kuitika shamwari. Wana waya wamboya waya. Shamwari wanetsa. Iwe awasi kuitika pane chipfambi. Kune machinda ari kushanda basa kaduko kwachimedza. Akabva patandika paswa. Nawo kusese muraini. Bamba munodhagwa ere. Aiwa. Just. Zviri pamusoro inyu. Tamurubwezve. Iwe ndatotora iwe wega. Satora. Naka. Sha, ndozvauri kuita. Saka pakaipa. Uzikona usasayenera. Ukonyenda nafunga ka. Yekuti ubhoto mbotikona bhajaji rakwe. Ubhoto mbori panapa tsi. Ina ndizosviki basha. Ndokusiya kupinda pamba pawo madzawaiwa. Pamba mawaiwa. Ndo wenda kwatara nyaya. Unoziya ka. Ndanga ndirufunga kuda kurora hwani papa. Manji dai uri musikana kana ndatorora hangu iwo. Nyewe wataura kandaiswa. Ndinova zvokuti ndombonisiya mota kumba. Ndozodzoka. Ndimbone nawo mumuziyo ndimbogara nawo pasi. Ndimona sekunzwa kuti chinji unasakuitika pamukuwa nawo. But kuteni kusende kutorwa ngusha. Maziyo chiti. But unomanya kuda uteni. Guru tawana guru. Atingori chitanzwa topariza ba. Takura ke. Ana mama takura ke. Okay. Maiwe, titambire kani tete. Maiwe mwana wangu kani. Wasikana hivi kani. Yowe. Isikani tete. Maiwe. Titambire mwana wangu shua. Akomana. Yowe. Ewo. Madi mama. Ndino sipo mwana wangu. Wakati ni hapo.
right up. Wakadini wamwezi? Hawaripo. Kani. Saka anamkomali sei. Aiwa. Anasekuru. Wanwezi wali nani? Mdala. Mdala iwe. Mdala wako mazwano. Katikati urudi alikumwaka kunyepa uti alikupomba. Alikupomba. Mayo, mdala wako mazwano kudakwa. Alidakwa? Kudakwa chaibu. Saka mkuma mshonga atofana na baba zwaru wadoro kudakwa wadaroko. Alidakwa sika. Baba wako? No mwana wangu anautozani. Alidakwa mani Kuita mabacho kunoni? Osako fanana nesha mtu daure. Usoda roba gani? Alidakwa singa iti mama. Maiwe, ndo diniko mwariwe. Ndile gerere yo Jesu. Jino mwaso warise yuko. Awesa alipoa. Mazana ndina na yangu tensa wende ndo mpota ichikwira padoko. Echimbokwira ndikatifunge ndiri kuzwa. Iri kuti kwire zvino wakadini wanasisi wako? Anasisi alipo. Ese ari ai? Ese alipo. Nempengo yuriyo? Ese ariyo. Nemwana? Ndizvozvo. Ndaye nemafuta mama. Mafuta? Uri usenze pi? Zvushana unotengesa mbanga. Mune? Mafuta? Mafuta. Iwe. Mafuta. Mwanangu nyatsa kunditaurira musha. Sema uri waita. Nyatsa kunditaurira musha. Nyaya ndiri kuzwa kuti madanana nemagweja ndiwo akupa birthday kuti uone kuyana nemafuta ekuda kufadza inini. Hakuna mnadani magweja mama. Ari kudzaya kunyebera hakuna mnadani magweja baba. Ukaona soko rakufamba zviye ngere chokwadi. Wanaunguka muri kundinyadzisa maridhe ano. Kundinyadza kundidzikizira chimiro. Ndiri mukadzi anoshoreka were mai wako panapa ukanga ukanditarisa. Mama munari kudzaya ari kunyebera kana hapana kana chimboitika magweja baba. Unoziva mwanangu upenyu hwangu ndakati sisi wako waya wakabara bonga rawo kitsiye wainayo pano. Unoziva kuti mukadzi te uzive kuti mwanange wani. Ino sisi wako kuwabvunzisa kuti mwana uyu umbori wani. Asi utomboziya nini? Mukomana kamwana wewe kadai akakura akativhunzisa kuti vovho baba wangu ngewepi uchandipisira mumba muno ndinotaura kuti ngewepi boboso te munhu ubare mwana unozikanwa ndikati aiwa uyu wakanganisa zvine mimi wairi hazi magweja anopera magweja anoera mutupo umwe murumbodini komaidei mbonyatsa kutaura kumba kuti murumbodini nasisi wako murumbodini hapana chimboitika baba munari kudzaya kunyepera hapana kana chimboitika baba kubvira kubva ikoko uya kondinyepera handisi kunyepera baba ndotara chokwa cha mafuta aya handiziva maidea ndezvandakazwa mafuta aya ndinoatitipidza kana kokana mutoireti yamai paidauko wazvizwa ndinoenda kuakanda mutoireti zviri nane ndanga ndauya ndichiona basa racho romuri kusenza ndokuti ndiyo mafuta taitawo kuti ndikuona usikateereri kuti ndikugona kugara ndiwo kana ndiwo maraidesa anotiikamuteerera ucharambana nemagweja akoyo kunyepa ndichazviona padai vandipasise wapenyweni achindipa foni ndiwafonera ipe foni ndimufonera amino kwenda tsveta uko foni andifonera manje mama ere ngenchidai good. Hello makadiko mama. Aiwa mwanangu iwe ndiri kuzwa kunoku mwanangu hazvisi kumbondinakira kunoku nechikafu handitorira zvonondiona pano mai wako izvi nebaka yawo chairo handimbozivi ndakapedzisira rini yezvi pane pakafiwapo ndopo ndakaenda ukoya baka yawo zvino vanhu voramba wofa here ndichiti ndihye mabaka yawo kumba kovanhu mwanangu sipo chaiwa kubvira kugezawo zvakadaro hapana kana zvindiri kuita vezvo vanhu vakundiziva mwanangu munhu akabarawo vanhu vake wati mwanangu ndatambudzika kana mukoma wako chaari kuunza kuno hapana
kana chimwe chaari kutombounza apa tomborina paizvo zviri kutambudzika kusenda soya kana mafuta ekuzora vanhu vakundiziva kundiziva neshena here mwanangu kwatindikane aiwa usandinyararidze pafoni bandiruzwa kuti muri kudakara nemagweje ikoye ndinomunyaradza nditi ndirini mwana wenyu here mama tiri mwana wenyu mama musanyeperwe handimboiti izvozvo zvandakaita zviya ndodana nemagweja mama zvine shuwa here izvozvo mama musanyeperwe nemunhu mama andidaroba mwanangu hakuna kana chiroba iyo zvindodzi dzevanhu dzapera musuno ndakazodzingirirwa ndikati ndinoda kubikira vana vafa nemuriwo hakuna ndodzi dzapera mu zvindodzi dzevanhu ndiri kutora mumitimu soro ndakavabikira mashizha emadhumbe ndakatora kumatoro iyo zvinoti kuita here mwanangu taurana namukoma wako mutaurira nevasikana munditengere chikafu ndione kudya chikafu ndione kudya chikafu izwa foni yabobo wako yakuriro bobo wacho wabuda panzepo inondodiniko mwanangu ndazvigadzirisa mama aiwa zvakanaka mwanangu ndapota zvemagweja siyanei nazvo kana nditoshanda shandawo pamabhanga udai utengesa mubhanga kwete ndinoda ano magweja ndipodana nemagweja mama ndazvinzwa mwanangu mama musatokwidzenyu bp yenyu ngaitodzikire ndazvinzwa tete musatombobatika nenyu neanhu nyeperwai handizvo zvendiri kuita baini ndiani wacho akandiona chidana nemagweja nadha nditotengesawo mubhanga bebutoshatirawo budu tengesa mubhanga ndozvari tiri kutoita zvese zvamataura tubaka yawo tutepwe ndichatumira zvese izvozvo umwe wacho uchataurwa nemusikana achauya maidei kuti uzoona kuti ndatambudzika kana kudzikira ndadzikira oraiti baba adazvidzwa zvese zvamataura tichagadzirisa tichatumira zvese zvakanaka baba uchataurwa nemunin'ina ari kuuya ikoko okushipirika kuti ndadzikira tete chao zvakanaka mwanangu baibai aiwa baibai unazvichengetawe ndatambudzika kana vana unoita wakudiniko kana vana vari kudani unotambudzika kani usvike utaurire sisi wako zvese zvawaona pano izvi hapana kana chakamira mushe mumba muno mwanangu chikafu hakuna tena mbonyepera mamangu nyinyi ndinoda nemagweja ukatozwa kwafiwa ndinobva tatanga mangwanani koita nebasa ipapo kosenza ipapo kugeza masodzi ini hama dzedzo kuti uone kudya zvebaka yawo izvi ndazwa necovi pano ndocharimwe mupepa kundiendopa wana wako pano izvozvi mamangu ane chirwere chebp akutofunga kuti inini ndoda nemagweja wasikana ite zviro zvipenyu kana wasikana wazvinzwa mwanangu ndapota hangu ndapota tete izvo handidliba nguti handisandatsaruka nakuziva kuti wazvitore piko mama hapana kana kwazvambobva nindatobva nazvo kwandabva ende kutore sisi wako ende utore sadza ende watore sadza kukosinya anhu nii ndikangodana nemagweja acho gweja simbunhere ende watore sadza mino derere racho tiretere ngeremumuti derere remumuti aje azvione kuti dambudziko riri panapa ndo riri pano iri kwete zvekuti unodana nagweja gweja une ukumba kwake gweja une mukadzi wake gweja une icha ainacho kwakutoita basa rekuchengeta gweja nemaroero anoita magweja ndinoona kutoita kuti ndinotomudeni chirari gweja ende ndimbomuregedzi anhu acho nemagumba oda kuti mama angu afe nebp ndozvanditi maidenda paredhi oda kunditaurira zviona zvekuti anzurana nemagweja zvatondifizura ndakuendera ndaenda sensinoya kunetiweki kwacho budi mudanga rangu baba andibudi mudanga rangu baba andibudi mudanga rangu baba Pamba pangu ini siap-siap anda. Bayar aku ini. Dah pamba pangu. Depan orang mira bapa, mesum mzia. Mate beji. Mate beji we. Mama. Mama. Esse gari we. Você. Uya paru make beji. Mama, trumanya. Uya paru. Uya paru make beji. Uya paru. Mama. Uya paru. Dimire, ndiriku. Uya paru. Dimire.
Uya pano makepeji. Eoni mama. Akomana. Aya. Aiwa uya pano uya pano. Okay, pamusoro mama. Aiwa fika hako. Korusire wangu. Awa. Ngomire koko wana kumba. Aiwa imakomana uya ikuno. Asu uya. Wakomana ikuno. Ishwa. Zubuya. Uya ikuno. Famba ndakakumirai. Famba izvoko matakwenda. Mwakutipinza ndi mumu yeshi. Wendi wamawera. Wakaona kumba kwako. Mama. Akomana imimi. Makepeji. Zikudini koma. Urisei. Kuise. Aya. Makadini. Aiwa makadini wewe. Aya. Makadini wewe nyo. Shika izvoko ngati gare umu. Aya ndi makepeji ozoti akita. Akomana. Aya. Hembe idzi muruda dzekusonesa dzekudini. Mama hembe idzi kai. Munoziva inonzi fashani yabuda mazuva ano dzekubasa. Ndiyo fashani Ndo yacho. hembe idzi mama. Dzimwe amuchapeseri makupenga baimi. Aiwa mama. Kumabasa wenoshanda nawakomana wamuri kuwana kuchigweja uko. Ndo hembe dzinodikanwa idzi. Tikapfeka hembe dzakanaka ka. Azviti. Zvino kumagweja kwenye. Mama. Asi hembe dzacho dzanyanya. Hembe yako yekungena nezvetiri kuona apa. Mama. Yawa bebe. Mama. Munazona kuchema musanyanya kutiseka. Ona zviri apa karibwena kuyo. Saka magweja yomutema wacho kutsvaka mari. Ishwa ndakakutaurira. Wona zvakada makiribidi zviri nani. Matsvakire emari yacho wakaita. Hauchaoni. Makiribidi uyu unozishwa unonetsa wala. Hauchaoni mwana wangu kana mari yacho inochiita. Wena kuti batsiro kuseka. Mama musase munoziya uyu. Nyaya yake inoiziya. Uri kuona mwana ogadzira mhanza. Zvino wakaita zvake ega kuchibvisa kwese uku kwauchisiya. Aiwa mama kati yake munozati inozi mhanza kugotsi kusina mhanza. Mama tada kwenda mati chii? Ndati. Ndakudaidzira badzi kuti kurohwa. Mama tiriko kubasa kwedu. Kurushandika hako. Zvingori nane kudeurira. Kwakuzodiniko? Muri kuona mukomanawo? Hundi. Mama we mukomana shamwari yangu. Hundi. Uyu unozi uyu ishwa mama. Uyu unozi makiribidi. Makiribidi. Zvedu une chikiribidi ndamuona. Mazona. Kana idzo ishwa dzacho dzidzi ndo dzapedza vanhu mudumbu shuwa idzi. Mama uyu mukomana uyu kumba kwake kwaanogara. Ndiko uko. Makepeji wataka. Wakomana ende. Makepeji wataka. Ndinomuziva mwana uyu makangira ake. Aiwa mama. Uyu kutara chawadi. Ndiye unogara kweya kunozi kuchizvio. Asoda mvura yekumwa ndiotore mvura. Ndinoratsa ndipe maidai ndipe mvura. Shamwari awa ndi mama wangu. Waikonitukisa pana pakuti. Makiribidi. Awa ndiwo mama wedu. Unaanza pana pakuti pana pana. Badishaona. Kontinyeba pana pana. Unaziya chima, unaziya natawo. Mani bo ini mvura ndikupia lo. Tambokumbira mvura unozikana pana pa ndiwe. Iwe. Aisi mvura hii. Mama hata mvura hii ushanda ndo ronda riere imwozo. Maende. Uya pano. Aiwa sama wega. Usamwe wega. Uya iwe muone. Uda ubedzera vanhu. Uya muone mailo kaiwe. Makiribidi unopedza uyu. Mira. Uya. Mira makiribidi. Unopedza uyu. Ishwa. Ipa. Chitsa. Mama, wakomana chadu kufamba nawo. Iwawa. Wone zvavakuita. Shamari danda ni makore shamari. Uye muone semwana wadewe wedu yatakataura makepeji. Uri wamakacha kwake hembe dzarupeka dzihembe kwadzere kana ndimo. Hembe kwadzere dzarupeka. Usikare kuye muno. Uye muone memibo uye muone. Ura murukana na mbura inopera ino. Ewo, masfera inosikana. Ewo, kuti masfera ino. Izwa shamwari. Masfera. Osfera sei wamwe. Makani kona mama.
Ewo, warukanira na mfura ndati hembe dzi. Ndati uya munhu magiri kumuswa magweja maswana. Mazono asi. Asi fashion. Ya fashion. Idere. Zvichine barikendi kuperekedzomo. Idi wasikana barikendi kuperekedzeya. Zvakanaka na mama tozoonana. Bati timuka. Ini ndadhako. Timu ndadhako. Wakonditukisa panapa. Inyedo lapana mama wangu. Chavunetsana tawo. Wewe kunitukisa panapa. Ndo shamwari wacho here. Wakutadara mama wangu. Msaro wane ba. Sa uronsele chiufa panapa. Iyo hapana rovana panapa. Okay, yapera. Zvakanaka. Zvapera. Naita basa. Makwenda henyu. Zvakanaka makebeji ndafarafani. Makebeji mama ndakwenda. Ndafarafani makebeji. Nai mama. Enda ine papa ngoti apa ndada kuona unga paronzi pari kubuda nyuchi. Ndene kuku. Mama kwenda nako kudensa kudaidzai. Maya kurumwa uko. Mama. Wei. Ndakaenda. Sherekera. Mama. Ndada kulipo. Mama. Wei. Ndada kulipo. Ukapeta rina ne drops. Ndakaenda. Bora ndi mwana wangu chifa mbaidi. Amba tozonuka Zvakanaka wakoma. Nyana mama ndai. Ndikute. Nimi baba. Saunosvika takuto. Okay. Mama makebeji ndita. Mira ndikuto. Paida uyo wakaroba. Asad. Asad aroba. Kunyepa. Asiye kunyepa. Mama muri kona ndakazona kuti anza pane zuro pairira mhuru. Ndikati makebeji ndiye nenga inaro rese. Ayo. Mama anzani. Ausati wana roba. Ukaona sina makebeji andire chokwadiba. Mama. Napenda Zvakanaka. Ndekutandika yeye. Upenyu wana wenyu usikana nyoyo. Usikana wenyu. Uyu. Aruramba isusu mavizinyo ake next door. Mavizi next door chero. Udalana mwana bakatandika uko mama. Ndiye kutandika. Akagara hapa. Ndiye kutandika uko. Wesana? Ndanyarara. Matroza akumapika chenda. Mapikera acho muri kuona. Mama. Chenda mwanangu chenda. Mama ndapenda. Enda. Mama. Waremerwa nesoko. Basa yedu kusafunda. Ndakakutaurira chikoro gara uko kwakanyanya. Iwe variyo varugara kuneyo vakafunda vari kuita. Yoni manje gare vasamutanga tasambasa. Nje setumone. Zvine kuti yani wapinda basa. Yo we. Indaremba ino. Ishwati. Indaremba. Unoziya chitunarika pabasa panapa. Pabasa panapa mune chisvika pano. Hautangi kurara sha. Unotangodi? Unotangopinda basa. Woshanda. Tozoona zvekuti toita sei. Nditisatambura kuna benga takurubika kuti hamba timboni mu area mangu ndokufundisa kuti mazona. Tatenderera zvitauya zvitapinda totobika mfura tasei pese. Wafunga nyaya kubika but ndine plan. Plan yandina ngekuda sha yoga. Garibona itapinda basa tozobika. Aiwa sadaro. Pabasa ngepangu. Wakaya ndiripo. Bina basa yo. Azina kana basa shanda. Amuna kana foshoro leo. Foshoro ndokutambidza. Dzika. Ishwa urude. Ndoda foshoro mako. Wabo dzemba zoda dzika ne foshoro basa. Anditi ndese babasa. Sha unonetsa yo. Hakayo. Yo sha hakayo. Udabadzere kana udachi ngangwara dachi. Ndakambomira. Ya. Ndakakuteya. Vasware. Ndakakuteya. Kuteya? Ndakakuteya. Warumeka. Kana wangogona kukwanisa kubata munhu watombata ipapo. Hapana kungotaura because nazana kubasa nifana kubhuya nyaya. But kana ndati
ndakakuteya regani kokubata ipapo. Izwa. Izwa. Unoziya chi? Mira. Zvandaira zvaita. Izwa. Zvandaira zvaita. Zvandaira zvaita. Zveizvi. Unoziya chi? Tangari. Zvandaira zvaita. Zvei, tiri pano zvino ndipinde muno. Waya wada kundoachisa kuda kundikuwadza pana mai waya. Aisha usadaro. Aiwa. Usadaro. Izwa. Kwenzera. Iwe, makiribidi hapana tinokuwadzana Shamari, usadaro iwe. Saka ngoya tema makiribidi. Nawo painga pane vanhu kuti taibatwa zvidaita chana pa. Vanabatiraiteka tinokuwadzana usadaro pa. Unoripa? Tinokuwadzana usadaro. Usadaro ushamwari yangu. Izwa. Usadaro. Mangwana kana kwazoedza uzoregete zvoita usadaro mali ya. Shamanga kwakutsvaka mari unochekesa ndini. Saka buda. Ndatibuda. Chigara pasi. Unoziya chi? Usashe, gara pasi. Aiwa, mira. Basa kana chiraka. Katambe draft. Ndichimbofunga dzara state boss ukadzika ndokuwadza. Handichekete basi. Iwe regeza ndikande ongo. Draft rashore. Korro gare kuya kuzi ndotore. Iwe ndotora foshoro ndobisa. Regeza nditore ini. Ndikadzika yoga dzika pasi ndo ndikuwadza. Ndokwadza munhu pane vanhu vanotibata. Oh, unotema makiribidi. Nasi unozviona makiribidi hapana. Kutite basa sitautamba panapa kudai. Ngezve kwangu. Ngatimbobika. Kumba kwangu ina hakuna nhamo yondo akabva uko. Izvange vangu muzana mangu beso. Kusina nhamo wazonifonera. Yes, yapoto. Chibheja panapa. Chibheja kutsvaga mari yekuwedzera. Kuwedzera imburi? Iripo. Tesha, usafana nzene zvangu zvesha. Dadi bharura. Ndoda kurimamisa mwana repambi. Ona ndorimamisa mwana repambi. Ndorikita zimwana remuroi. Zimwana remabva ndoruraya. Pamu. Zimwana rehure. Iyo uchabirira iyo. Aiwa ndikumamisa mwana rehure. Zvingani? Ndezvangu. Ndati zvingani? Oh, 1 2 3 4. Ndati ndori baba anja mwana echikwambo. Ona. Bamba. Ishwa. Ndori bamba anja mwana echikwambo. Ishwa. Ndokumbira kuona. Bo. Nada kumuzorora pane zvatadzikuita hatingati 24 hours nekunyati tiri marombe toramba tichitofira mubasa neunonga kwatsamwa makeve mboya pano shamwana wobva watanga kubhuya saka utsamireni zvekuti noya teko basa panapa akazvitsaigona ndia okay Shamari chiini zve Shamari watikosha abo taitamba tese zvakanaka ukamuya uno sorry ne ndaita kusvika iri boy kuti ndizokwatika kati eba sorry wauya ndaiti pachasvike nguva iri bho ndozokutaurira iwo noziva ndokashefu kemuarea munomu saka epa wauye nguva isiriyo but epa doro rinoshate mudini mukwamba chimira chitodini chitokutaurira uyu unozi my day my day ishamwari yangu
inoshanda naye pabasa panapa. So chitiri wacho hana kuti ana kuuya nhasi makiridi. Oh, tafanana kumuziwa emakiridi. Neniu? Andinofambira izvo. Ndakwenda. Iwe, neani kubvunze? Idebhira kwenu. Asi waiziwe wakati direct content ndawe pana. Acho zidu wauya sei? Yo akabva kumba kwako. Kwakota mabhebhe muno. Haisi pressure baya. Ha? Ndati baya. Ndiri kudzoka nangu kuzonitema basa. Rako rapera. Maide. Iwe kune kai. Chii chaitika? Zvaite. Hopepi unotaridza pamberi peshamwari yangu. Hopepi ipi yacho udonditaurira pa. Iwe. Zvasvika kuitapo ndo zvingaizwa here. Ameno handizvizive. Ndatisiyana neni iwewo ndosiyana kutanga nhasi here. Ndatisiyana neni. Iwe unotikwadza ndina hama munomu. Handina basa nekushaya hama kwako. Ndandototi ndo hama yacho nasi zvawakundiita izvo zvichauri chiro. Azvine nakatanga ndiani? Una mweya wetsvina here. Chii chiri kuitika ne? Apeno una mweya wetsvina. Enda straight pane nyaya yako. Kutodana newe kukusere. Kuti ndapererwa kudana newe. Chii chaitika? Ndakushora here. Pane kushora. Ndatambira foni mama angu achindifona kuti iwe uri kudana nemagweja. Saka gweja magweja. Ameno. Yo ndiwo ndazizwa mama angu achitondipopota kuti iwe udana nemagweja kuona ukotoita zvemagweja utohura. Saini mwangu utorwadziwa. Endo. Kuti vakupopotera kuti udana nemagweja. Saka uruti nini ndikataurira mama ako. Inoazire pi? Ameno handizii. Sando zvongauya wakaninyakadza pamberi peshamwari yangu kune. Sadaro. Wadza noti mama angu ndatotambira foni achitondipopotera nezvona zvoti iwe uri kudana nemagweja. Saka sorry. Saka chendinoda kutaurira izvozvi hama dzangu dzapera kubuda. Kana uchida nezvangu, chaya chikutora tiende tsese worara kumba kwangu. Nhasi? Ishwa wakabva kune basa. Pamusoro. Svikai. Svikai mwanangu, svikai. Svikai mwanangu. Tikati timbono wamweka. Undo. Gore ringapera. Pasina kana kumboshanyirana. Sara chekugarira. Akomana. Ringapera goreka. Donza chekugarira. Kuri kuenda kwarara nebebi. Inyaya basa mari inozooneka. Pora. Atoenda ndogadzirira. Good. Saka tinofana kuti kana mvura yakuda kutanga kunaya. Badza pasi. Apa kutanga utokomwa. Pasi. Aiwa. Tuyo chiguta zvinona sei? Ushanda. Makadi. Simba mwana wangu. Aiwa, kuri nani hako. Wanhu wese wapenyero. Uko wanhu wapenyu mbuya. Handitika. But eba. Nasi yamara ndirari pano. Nasi ndirari pano. Ngatipedzisi. Machinada zvaisina basa. Ndemi koi. Ndatarirwa ko. Nasi ndirari pano. Zvanzi. Rega pamba. Basi nasi ndiromba kwa. Bebhi riri rega. Pamba. Uya rare kuteni. Wakutaura ngati bibira ko. Aiwa ndadozvisa. Sanoze hakuitika panapa. Ini zvina ndini kuzoenda ndakasvipa kudai pa. Andiri pamene napo mvura iri kubuda. Ini ndamboenda kugeza. Ndikuya manyimanyi. Azvekubika zvitoso zviona mangwana shamani. Anditi. Oyo wende korara kumba nhasi. Ndiri kuya. Desha, chimbomira. Wakuchallenge batenda. Handisi kuchallenge. Ndiri kuya. Nangasikadi kuya panoba. So ndati ndinde kumbona mbuya. Wakudaro geika. Ndichiwataura nyaya diki kundirwadza. Arisi je. Inyaya serious. Mbuya. Nhamo yazoma. Nguwa nenguwa kuramba tiri musango. Yes, can cabbage. Ndiye futi. Wauya futi. Taura nyaya yako. Ndokumbira kubvunza mukomana uyo anosanda naye uya aripo here. Chiboni mwaresa doni. Nhasi atenda ndimoresa. But zuva wakaramba. Chitaura nyaya yako. Ndati mukomana anosanda naye uya aripo here. Ishwa. Wauya raka. Uzandese ndinokuonera papi. Inini wemudunhu rino. Newe unogara mudunhu rino iyi. Wakudanana nemwana unobva uko kumachonyonyo ameno kunzewo. Akaposhanda kuti munzvimbo medu. Iwewe. Unoze muchinda akataura kuti Ishwa.
Zanzi inini andingabviwo kuzorora manhu emuno wakanyaunaka unofitana nini? Ndiyo ndinotoda zveyenda. Tirega ndikuti zvakata murati ko wati kudini? Tikanzi uya ndakamushandisa. Andinonditisa. Iwewe. Sandarezvo. Uya miro anozosvika wamiro zvikazoshata. Uri kuona pakamira apa? Akanosvika akamira papapuka. Anonyepa kufara. Wana wenyu waye muri kumbonatsa kumbowapangira here wana wenyu waye wakunda wenyu waye? Wana maidei. Iwe waka. Wana wakanatsa kurungama kunaka zvakanakisa zvokutotika. Munofanira kutarisira mombeka. Manje zvenda kuzwa zvacho. Nondina munhu uri nakataura. Zvanzi iwewe. Ndikurori. Uri kudanana naye, uchimunzira chikafu, uchidini dini basi. Shuwere. Iwe waakurori uyawe. Akatora kuti iwe ndakukuitisa. Maidei, dango rumwe. Wataka zvimwe nguva ichipo, aurorwi naye uyawe. Shuwere ndo zvaakataura. Iyeka. Newana wangu. Ndozvakuti. Shamari. Kavechi. Kune somusazondoenge mbuya. Ndikuenge mwanangu uri kutaura soko guru kudaro. Uzomunoona uyu hweja uya. Saka uri muroere iko. Saka saka uri muroere. Ishwa. Wanikwadza. Ndati ishwa wanikwadza. Ndadini? Wanikwadza. Unozoere kuti pana akabva futi pana kunditaurira? Kundoone kungu. Pana akabva zvepano kunditaurira uko kumagweja waita sei? Aiwa mbuya. Ndosaka risikafazi kutorera masikireti. Uri munobva kurebesa moyo wenyu motanga kuda kuchema. Mbuya. Mukwambo ndiye wanonga. Magweja acho azasi umwe bakari. Aiwa mbuya. Magweja unene ija inacho. Chizwe manje. Ndoda kuti muiteka. Fori mugane pasi mwana wenyu. Mubvuzire mwana wangu. Umwere. Mira. Ishwa. Umwasho uneka gonzo kedisurizo ndokatumidza musumo kuti igonzo imbwa imombe imbudzi haana kana kumbondinokezera kuti baba wacho ndiye poti wamwasho waira umwasho wana wanga wanakeka bati chinu chandoda mbuya ka chinyaremba chizwe mbuya chiyera uchema wana awagare nawo pasi mutaure nawo kuti wana wangu anoda zvikuwanikwa ka wanikwai nekuti kunyangwe ndizvitasa zviri kundiwadza ukazongo ini ndiumanya kubereka ndoswera ndakafikira mubamwe aiwa musawapfigira mubamwe ndoswera ndakafikira mubamwe garai nawo pasi mbuya muti wana wangu anoda zvikuwanikwa ka wanikwai sokora kuri nete kuti ndimwe rogai Iwe newa zvinokona kukwadza futi wamboya pana vaizvombuya ndandisipo samwaita munyatse iwe ndandiri pana chiponzwa ndikutaurire zvendakufambira ndauye kukutaura zvemudiwa wangu kuti tiende kumba saka urikuona wandipesanisa neshamwari yangu panapa zvekumba handiti waikutaura kuti ini handiti kudo kutambisa enda saka ini ndikudo kuratidza kuti handisi kudo kutambisa ndinoda kumumirira ouya panapa matangani kutopesera iyoyi mazogogasi imo mungatomwa nyumvu yakutonhorera kwete zvanaro gasi mutora izvibezvi anaya maichimbori chiyana akanaka wadaiso enda inini handichaikorarimba kwako nhasi mangwana ndiri kuya naye shamwari yangu yanatiza panapa ya ndiyo unoziva ngezvemuarea muno ndiyo ndinoda kuti andiratidze makwanisa ese shuwa mangwana chena ndisiri kuchatokuona mangwana wana wagarisike apa apinda abuda ungati imbeya here ishu here ungati chii kutadza nomwe mekuti ngati chii dhimoni here muimba yambuye mufana uyu ka fana kutumimirira ndiyo unoziva madhimoni inatibazi unoya ndiani mupengo ndiani ndiyo unozviziva ndizati panapa uchada kuuya ndinonga ndiri panapa akauya tizotangira papo nyaya yacho
Sandal kwenye wane. Baby braba do muones. Isko. Bapana pano wandika pana. Okay. Ishanga tubaya kumba kwe baby. Saka pano changu hapana chekugarira. Tekeza nibaya kupi? Kujeni. Woza hapana pano changu chekugarira. Yeah. Alikeza nikude na hapo. Kamu rasa wewe. Nabeba je. Fatira. Ayo, kan bade. Isko. Garabas sita ora. Lagi gare tes. Tikarone sana bana nitakazia kunyanya. Ya, coba. Sasa kunyanya hapo. Kwa zameno tu kwa imbo muda kana kwa kosta. Asi katika kusema sana yeye. Sasa nataka kutaura sasa utomiti sana. Kwa kunyepa kwa. Sasa wewe jitauri. Yo, ndio kono tu ukashinga yale sana ndakatona kuti sokotuna kuremera. Aichoka ndaka ndiremera. Chizo manje zvikuitika. Inini ndasale 2 days ndibude muno. What about? Saka iwewe ndo ndoti wati kuti yezo ndikona chi date yacho. Woti ini ndodo kumuratidza kuti ndiri serious, ndodo zvekutomurowa. Saka iwewe seshamwari yangu unogara muzona munomu ndoti tifambidzane. Totofambira nyaya dzacho kusvika zapera. Saka auchandito ndosandisina kuenda kwako. Ishwa. Inini kabeche. Kabeshe inini. Shamwari yangu. Kwenda newe? Shamwari yaishwa. Kwenda newe ishwa. Iko. Totoenda nhasi. Ora saka baba tuzoya mare no chako. Ukoda ndo kadai. Nadzo hembe dzangu dzedze. Ndikazwindwa pako ni mushodiri. Nadzo. Ndina rimwe bruka ndanda kutengera alofana langu senga tite dumatwini. Riva duze. Asa kunza titokia titoaya. Alisa aro munomba riri kunze. Nendo kuti bhuruka racho rangubude mugomba. Kana ndikusikise zvangoita aba. Aiwa ndiri kufura hangu. Ndopanaka toisa kuti mashinelo kawo. Ndopanaka toisa mashinelo kawo. Padhuze nehembe dzangu ere. Waida kubayo. Ndisada kuba. Alright. Usunge mabhiriji. Aiwa akashoma kunyanya kurasa. Ya ndinombokangama kuti udo kuenda kwana soko. Badiri nani ruwana? Teka toni. Kera akazara baba zina. Iwe. Urikuitekani? Zvendi wakaenda kwa mama, waona uchindipa masoko, waona uchintaura kuti kwa mama kwakanzi chii. Wangoramba ukati zirumira kuti ndikubvunzere. Asi ndiwe mudoko ngei uchidaro iwe. Gare basi ndikutaurire zvakataura namama. Haiwa, rege ndigare tenzi. Mana, ndakaenda kuna mama. Mama akati kuzoti muda nemagweja. Asina nemagweja baba. Arikudza ichi, arikunyepera. Azozomsada nemagweja. Ndikangonza maidei achiti unoda nemagweja. Vanoya pano. Ndozvakataura mama. Ndozvakataura. Ndiana nemagumba akadaro. Apeno kuti ndiani. Magumba eshe yakanditukisa. Asi mimi yaini nditaurei. Vakomana ini airayai. Uye akasvika tichiwa chauye. Neuye kati weyo. Wenyisha chaendewo. Wangu ndiyo kati uya. Wekati aribo. Ndakazviona ini anetsika. Wekati aribo ye. Kune kachotika yake. Muda zviuya weyo kati uya. Aribo ye. Akabashtinga yandikadive. Kakanyagaza kusiyana wakatema shaka. Anekandondibwasi kanondida kaya. Ino. Wekati aribo. Kanondirwarira kaya. Apo mama ndo pari kuramba kuti ndisadana nevanhu vemagweja ndochidini. Kana chikuda wekati aribo mari. Tenda una tete. Mai. Fall for the falls, arrangements, hearts are broken, all once are
Mani muno mese una magumba maningi. Chini chaneza mao. Una magumba maningi stereo. Akuzwa nembiri yawo yo. Apa embe zidorutano angeza kwere. Dadini kuti magumba. Ngeza kwere embe zorutano. Dadini kuti pa magumba. Magumba utukwazi yaba magumba urupa bosi tara muraini. Utukwazi yaba. Saka muruta chiko zvazara. Zvazara maningi. Muraini muno mese una magumba akanyanya maningi. Ndononga munhu akanyasa munhu akasvinura. Ndononga munhu kwaye. Apa unotora hembe zechirume zechikadzi dzawana ukubana zvakeza koka. Saka nini makaurwa ndiani? Umachena murebvu gondai tsvakakurarama baba inu. Pamutsinza vanondiziva ndechitsvaga kurarama baba. Ndakasvika